Nyaradzo Nyamavhuvhu. Then tamuka Maxen pane shamwari yedu yauya chinombutsa mukadzi wangu. Pakatobuda nemukadzi wangu chimuperekedza. Tasvika pagiveaway apa. Then tasvika pagiveaway ndobva tatodzoka. Takudzoka ndobva tatodzoka mbamani moto usikadzimiki. Ndo zvaitika ndo fridge zvese ndo mazvazviri my preparation mari yese zvese ndo mazvazviri muno. Hapana kana chinchasara. But it's surprising kuti moto wacho kutanga kwaita moto wacho kuti watanga sei inonga usikachadzimiki sei in less than a minute or two. But amena hatizivi. Saka vazokubatsirai kudzima moto ndiani? Tazvidaidze fire brigade nemarine pane marine ava neso marine wauya vangobatsirana vachidzima ne-fire brigade ndovazovefo. Property yacho yainga wetha chini? Mamune masofa 4 42-inch TV, 2 wardrobes, maplates ese, chikafu, all of zvese zvatorarama ndo mazvazvo. Hembe dzandasara nadzo ndo dzandakapfeka panapa. Zvese nepreparation yemwana yese, zvese nemari yese, zvese ndo mazvazviri muno. Vadzimai vanga vari kuexpecta zvanini? Vatorina kana havana kana 2 weeks izvi. Nhasi ndatofanira kuti tiende nawo kuhospital nhasi. Nhasi ungotofumira uyu reason yangawira musikana ndokubvunza kuti zvinhu zvako zvese zvakwana here wataperekedzwa. Rubatsiro rwamungada ndorwechii? Tiri kutanga ndanokuisa mukadzi wangu pamberi. Dai ndaona nyaya dzoti mukadzi wangu ilisa abatsirike. Then zvekuzoti tozona kuti imba yogadziriswa nongoiswa marufu, nongoiswa rufu. Nekupendisa ilisi mugariki nechikafu. Tinga okay. Takati marimwe zuro kuma around 12 ndakamuka uya kubuda furo. Ndiona nzwamba mune mweya usurufemeka. Mama spray mushonga uri stronger than rogo fumigation wemapete yoyo. Woti ukaspray mufana upedza about 4 to 8 hours mba musina vanhu. But ndini landlord nini hana unditaura kuti ada kuspraya. Akaspray na 12 midnight. Kwakuspraya side redu isusu remupassage. Hapana door. Kwakuspraya isusu which means that handiziti zvakaitirwe ene mutoilet nemubathroom amugari mapete. Ndio maakaspraya. Patatomuka uya kubuda furo. Patatobuda panze and surprisingly everyone nesari mbaka zvinzi kuti ndikunetseka ndikuchema because yanga kuti uya achemi anga kuchema. Kamwana wangu angazoenda pakona apa. Zvoti by now zvatonza mwana asifema zvakanaka. Mari muzuro. Then mari muzuro acho akafumira kubuda vakaswera usiri panapa ubva zoya panapa I think kuma 12 manheru which means kuti kana mushonga wanga kuti affecta kandizi handitozi then makusena anaya patafuma kuperekedza munhu tangobuda kubva apa ndandisitori na hembe ini ndandisitori na bhutsu ndatingobuda apa kusvika pagiveaway apa tichidzoka ndobva tadzoka chinzi mumbama nemoto usikadzimiki and surprisingly dai moto watangira mudenga irunzi electrical short dai imba yese yatsva marata yese aibatira dai yatangira mudenga but kusaidi kwangu cheche ndokwega kwatsva zvinhu zvacho zvese ndo zvatsva zvese. Asi muloji anga aripo? Muloji anga aripo ndatosiya atorimo muloji. Saka iye ari kuti moto watanga sei? Hapana zvayanikina cause tabva tatongona pane pick up ka fire brigade tongena papa tone pick up ira pa kutakura zvinhu zvake yakutoisa motikari. Saka abva atobuda nhasi? Atobuda kamotikari kake ndo kari panze ako asati akataura akati aenda sitatura zvinhu zvake akutotakura kutoisa motikari akutoenda. Ifamily here? It's not family. Mutori muloji andakatoona akatongoinotogaro panapa. Anosenzawo? Handizivi kuti anoshandeiko handizivi. Murume here kana kuti mukadzi? Murume. Mamuchiti pamiri pamama vakutotarisira izvezvi kudai? 7.5. Hatitorina kana mwedzi baba. Nazoona angatokomplaina kutoti mudumbu mangu zvototi nhasi musikana auya taperekedza uyu angatonitobvunza kuti zvinhu zvako zvese zvakakwana here kana pasina chisina chirikwezi nhasi ndotofanira kuendesa kuhospital nhasi. I think mukatoita senestate yaikatorwadziwa. Vanonzi ani madam? Unonzi Talent. Talent Talent Osman.